Captain wakumufakotemboni chero vaidabura yaiflexi makaisi long time tisina kukanda ndandi vamwe vachirova mafreestyle nendandi mawambi manje ndatsamwe ndakuda kukandawo ndandi iwe ndatadza neiko kukanda ndandi muchiziya kuti Tirori yagadzira ndandi mawambi manje ndatsamwe ndakuda kukanda iweka manje ndakutozokanda kwete mbichana pa YouTube Instagram makuzondiwana kunyangwa mukamukira kugana mukadzoka mangwana munodzoka mtindiwana so ndakutozokanda iwe kwete mbichana pa YouTube Instagram makuzondiwana kunyangwa mukamukira kugana mukadzoka mangwana mukudzoka mtindiwana so vanga vanyanya kakundisaiza kunge gwenya vachida kundiskaiza vachikotika Tirori ndiko kanobaiza iwoko ona uzachorembodza ndiro rinozvimira uzachore munhu ndiye chakubatsira uzachore Tirori ndiye chakuimbira ndakudza iwoko manje ndakutozokanda kwete mbichana pa YouTube Instagram makuzondiwana kunyangwa mukamukira kugana mukadzoka mangwana munodzoka mtindiwana so ndakutozokanda iwe kwete mbichana pa YouTube Instagram makuzondiwana kunyangwa mukamukira kugana mukadzoka mangwana mukudzoka mtindiwana so ndikanyarara zviri zvemangoma kapera kaparandika kabuka imunyarara ndikati no mangoma ndinozvinyorera shoti boss apera vanonyeba timoto twemapepa poskali vautei kuti inini ndichatamari makaizi nemtime ndisina kukanda ndandi vamwe vachirova mafreestyle nendandi mawambi manje ndatsamwe ndakuda kukandawo ndandi iwe ndatadza neiko kukanda ndandi muchiziya kuti Tirori yagadzira ndandi mawambi manje ndatsamwe ndakuda kukanda iweka manje ndakutozokanda kwete mbichana pa YouTube Instagram makuzondiwana kunyangwa mukamukira kugana mukadzoka mangwana munodzoka mtindiwana so ndakutozokanda iwe kwete mbichana pa YouTube Instagram makuzondiwana pasimani ndiri mawani paudzaido vada 1 by 1 iwe andiite zvemafani iri iwe ona George Kapsa ndinovapasa vaudze pfunza kana pizza shoti andina chandotadza vaiuya wanudheni vachikumbira sabza